chikafu wakuta. Ndiripa fasting andisuda chafu. Oh, mnataka ni ufasta. Ngoleriko na mchecha. Ngwabika zvakanaka chikafu chimwanangu. Shuwa ndatozoona kuti chikafu chinacho. Kunaka zvisingaite. Kwenini here kundopika kai? Newe ukutora chikafu changu naiwe. Naye wana wangu. Kwakanaka here chiko chikuitika. Kwakanaka ako baba. Hapana hapo zvamboitika. Hapana zvaitika. Hapana zvamboitika baba. Uya kutora plate yemumwe achidya zvaita sei? Isa tisikutoziyawo kuti chichaitika. Asi amusuda kuti adye. Handizive taira. Wana wangu musadaro. Pamwe amhenu, pamwe asikuda kuti adye taira wacho. Asi handitanga tatomisirawo chikafu semumwe wedu here nai baba. Zvino munomutorera plate mumaoko kuti zviite sei? Baba izvozvo atoda muchibvunza taira kuti ndiyatorera munhu chikafu. Handisi kuona zvakanaka wana wangu. Ukutaura chokwadi Clara. Izvi zvakutoda chitobvunza taira kozi isusu hatisi kutoziva kuti chichaitika. Haunyebe ipapo chedzei Clara taira mumubvunze. Chiresa chikafu changu hapo Ndinombobvira chikafu munhu kuti auchinzwisise matanda umbozvinzwisisa. Ndozvorambira chikafu here. Natali ndikuti auchinzwisise mhani. Chakudaiwe namo ndakatambura zvakakwana. Tambura zvakakwana. Zudhubaiwe namo. Zudhubaiwe namo. Zudhubaiwe namo. Zudhubaiwe namo. Handichakudaiwe namo. Handichakudaiwe. Ndakatambura zvakakwana. Ndakatambura zvakakwana. Yare. Ndakatambura zvakakwana. Tambura zvakakwana. Wamuka seiko muzukuru wangu? Angasewa baba. Asi uri kurwara? Andisomborwara ngoko. Koenda wakupisa tsitsi kudai? Hapana. Chii chiri kunetsa muzukuru wangu? Usanyanya kufungisisa nemararamiro atiri kuita zvichanaka.
Rini kone gogo upenyu wachona unomboreruka. Aiwa, usanyanya ubatikane muzukuru wangu. Zvinhu zvinonaka nguva inokwana mai manje zvinogona kutinakira tikatorarama upenyu hwakanaka. Rini gogo, tarimo nematambiro atiri kuita rini. Zvinoita muzukuru wangu, zvinoita. Usaore moyo. Ndafunga kuti ndienda hangu ndinotsvaka kana basa remumba gogo ndichanda. Muzukuru wangu zvekuenda kubasa hazviite nezera rako iri vanhu vanoti kudii. But gogo ndokutokura kwachona. Zvekubasa muzukuru hazviite. Ndinoita chiseko ndinoenda shoresa muzukuru. But gogo chiseko chandinenge ndaita ndechipi kwatinosekwa papiko pane kudarika kusekwa kwatiri kuita tichitambura tichidya musina mafuta. Zvekubasa hazviite muzukuru wangu. Zvekubasa zvekuti uende kubasa nezera rako iri. Uri mwana mudiki muzukuru wangu. Unofanira kunge utori kuenda kuchikoro. Chimbomira chimbondipa nguva ndimboedza kubatanidza zvinhu kuti handikwanise here kukudzosera kuchikoro zvekuti uende kubasa muzukuru wangu. Zvigona hanikisi bona. Gogo munozvibatanidza sei? Kungadai ndaida kupedzisa chikoro, kungadai ndakapedzisa kare. Ndisiye ndinoshanda gogo, titsvage mari. Basa kwacho kwaurida kuenda ndekupi? Uye anokutsvagira basa nyika yashata iyi ndiani anokutsvagira basa kwakanaka? Ko ukasvika ikoko kabatwa kana chibharo kana ukapondwa ndinozviudzani. Gogo, nyika yo yashata ndinozvinzwisisa asi handimboshayi basa. Ndoda kunotsvaga basa remumba, handimborishaye gogo, ndishande tipedze nhamo iyi. Ndakangogara gogo zvinobatsira mimi ndimo munotambura muchiona kuti manzwa nekukumbira mumaraini mese umu. Ndinoshanda gogo, ndokutumirewo zvekudya gogo. Ndisiye ndiende kubasa gogo. Aiwa, hazvigoni muzukuru. Usateerere zvevanhu vekumaraini vari kukufurira kuti tiza gogo wako uende kubasa. Ukandisiya panotarirawo ndinogara sei, tasaone ndiona unotondibatsirawo mabasa. Wandinoto ndikarwara unondiona. Saka iwe ukaenda kubasa ndosara ndichionekwa nani. Zvekuenda kubasa ini handisi kuzvifarira. Saka mudati ndiite sei? Tinosvika rini negogo? Tinosvika rini? Zvinoita muzukuru wangu, usamhanyise zvinhu, usateerere zvemumaraini zvekufurirwa netushamwari tukakotuya twaunotamba nazvo. Ndakazviziva ini nezuro ndakakuona ukamira neshamwari dzako panzara. Ndizvo zvamaitaura. Asi naigogo nandichingokumumbirawo ndiende kubasa gogo, ndinoshanda gogo, ndinokumbira gogo. Kubasa muzukuru zvekubasa. Ndichambofunga kuti asi aiwa zvekuenda kubasa usaende kubasa. Gogo ndinotokumbirawo kuti ndiende kubasa, ndoda kushanda. Sei muzukuru wangu usinganditeereri? Ndanetsa nenhamo gogo, tinosvika rini kuti tingokwangwaya makongwairo? Sei usinganditeereri? Nguva dzese ndinokutaurira zvinhu zveupenyu, haunditeerera, haudi kunditeerera. Kubasa kwaurida kuenda ndekupi? Wariwana here basa racho? Unopiwa mari nezera rako iri. Vanhu vanokudzvanyirira, haumbopiwe mari inotenga. Gogo, ishoma yachona tinayo here? Handisi tinenge tisina here? Ishoma yachona tinayo here? Oraiti kwacho muzukuru. Rega ndigozofunga ndozokutaurira. Ndichatanga ndafonera sekuru wako. Baba aranziroti. Ndikawafonera ivo vanoramba. Vakaramba zvinoreva kuti tine pfungwa dzakafanana, zvinenge zvakatokunakira muzukuru. Tichanzwa kuti sekuru wako vanoti kudii, vakandibvumidza kuti ndikuendese kubasa. Ndinokutsvagira ndini kubasa, ndinobvunza madzimai andinonamata nawo kuchechi kuti hapana ari kuda here munhu webasa. Arati gogo ndazvinonzwa ndakunonopeta magumbesa nandikarara. Nenungo dzako idzi kutaura kuti zvekuti uda unotsvaga basa. Unozvikwanisa here zvekunoshanda zvekubasa? Handisina stress here. Stress yei muzukuru? Usaite stress, pfungwa dzako ngadzisafunge zvakawanda, uri mwana mudiki. Magogo munongonetsa wenu. Teerera mwanawo, havadi kuteerera sikana. Unoita sei nemwana uyu? Ndashaiwa zvekuita nemwana uyu, haadi kunditeerera. Tiri kumutaurira kuti ngaambodzikama, upenyu haudi kumhanya. Upenyu hwangu huchaita seiko ini mwana uyu akaenda kubasa, ndinogara nani kupano ini. Upenyu hwakaoma. Asi ini mwana uyu chandiri kumurembidzira wekuenda kubasa chii? Handisi kana kukwanisa kumuchengeta kana kumuendesa kuchikoro. Asi akaenda kubasa pamuzi upenyu hwedu hunotonakawo. Zvinotofamba zvakanaka. Ndoita sei? Mwari ndibatsirei, ndoita sei kuti ndibatsirane nemwana uyu? Asashungurudzika, izvino ari kushungurudzika kuti ada kuenda kubasa kuti upenyu hureruke. Ndashaiwa zvekuita ini. Asi regai ndinogona kumusiya kuti amboenda kubasa, anogona kuedza. Asi ino wacho handina kana vanhu vandinowirirana navo vekuti vanokwanisa kutibatsira kuti awane basa. Ndinomboita zvekuita sei? Asi ndonoona amai mufundisi vaya. Pamwe vanogona kundibatsira kuti mwana uyu aone basa kwakanaka.
asi nezera rake manje ndiri kutya kuti anogona kukanganiswa. Nyika yashata iyi, nyika yashata. Mwana uyu anogona kukanganiswa. Ndoita sei Mwari? Vanhu vanoti kudiko ndikaendesa mwana uyu kubasa. Asa regai ndimboedza kuda kumutendera kuti aende. Akaenda pamwe zvinotinakirawo isi pano. Amen. Ndashaya kuti ndodini. Nondoshanda rundirambidzire chii? Maizobonakidza iyi. Nosvika rini zvezvine ndichingosekwa nevanhu. Pamba pachino parongotambura iwo hasi kuda vari kundichengetire chii? Ndinovatadzira chii? Havadi kuti ndivachengetawo nerimwe remazuva here? Havatombozvide. Ndakuuya ndivaudza kuti gogo oishuga iyi havasi kuzvida. Vakuda nangu ndashaya ndodini? Gogo sezvo vanditi vari kufunga havo nevafungawo zvisvinhu kuti ndendobasa ndadoshanda handisvi kuenda kuchikoro zvavangofanana saka ndikashanda ndinobvei. Ndapererwa ini. Mati. Kwakundipindura rafu yakadaro kwakanaka here muzukuru? Nditori nenhau yakanaka yandoda kukurukura nayo. Toreika nyaya yenyu da. Inhau yebasa muzukuru, ndafunga kuti uende kubasa. Shuwera gogo. Chokwadi ndafunga kuti uende kubasa. Saka mazokumisisa wangu ndati uende kubasa shuwa muzukuru wangu. Machabasa gogo. Nanditori nestress papa pandimboti kukunyiberai kuti mamuchindirambidza enda basa pationa tikutambura matambura akadai. Une kwekuenda here kana kwekuti kwawakambonzwa kwekuda kwaurira kuenda kwekuti ndikuperekedze tiende tese ndonokusiya ikoko? Ndine kwenda ndakambonzwa gogo but kuti mundiperekedze manje kaone makumbenya anorwadza ndinoenda ndinosvika gogo animbotadze kusvika. Asi ndiye nchida kuvaziva vanhu vaunenge uchigarisana navo muzukuru. Zvakakosha izvozvo. Unogona kurwara ikoko kana gogo. Nenda kutongo kunetsai gogo. Nenda kukunetsai ndamunhu mukuru gogo wane ndinofamba. Kana wadaro alright. Saka ndotoita zvokutoti ndiende izvezvi. Sezvo wanga wakataura nyaya yako kare muzukuru. Kana nhasi wakasununguka hako kuenda. Saka ndotomageza ndirongedze zvinhu zvangu gogo. Wangu muzukuru. Gogo maita basa ndokudai hangu. Afara muzukuru wangu. Mwari dai mamupawo basa rakanaka. Dai kwaari kuenda zvakanomunakirawo tiitimwe zvakanakawo pano. Muzukuru wangu uyu Mwari dai mamutungamirira kwaari kuenda. Dai zvinhu zvanomufambira zvakanaka, zvikamufambira zvakanaka. Kana neni pano zvangu zvinenge zvaita ndinoenda garawo zvakanaka, ndinochengetwa nemuzukuru wangu. Ndinovimba anonogara zvakanaka, anonoshanda, anonowana pakanaka pekuti agare. Muzukuru wangu zvikamunakira zvokuti aende kubasa, anoona basa rakanaka. Wanapedza zvedu zvinonaka. Watopedza muzukuru? Ndipendi kubatsirewo. Uchinoteerera ikoko muzukuru wangu. Uteerere, unoshanda. Usaita nhungo muzukuru wangu. Ndakukwirisa wapedza muzukuru. Usaitire vanhu hasha. Muka mangwanani uchiita basa rako nguva dzese zvakanaka. Uchinamata Mwari muzukuru wangu. Namata kuti zvinokunakira. Gogo ndazvinzwa, rega ndese ndifambe kuchiri kuchena. Masara zvakanaka gogo. Ndinosara zvakanaka muzukuru wangu. Ndichasara ndichikunamatira. Iwe unogara zvakanaka ikoko. Uchigara uchinamata nguva dzako dzese muzukuru. Ufambe zvakanaka muzukuru wangu. Zvakanaka muzukuru wangu. Kurwadziwa gogo nokusiya. Muzukuru wangu ndaichizivira. Ndasingada kuti uende kubasa. Bye muzukuru.
makadii Ibe makadiyo. nekunuka ndikuzivewo kana ina ndikumbirawo kubvunza munobva muruzivo pane basa Paripo bamara kunza yakadiyo kana. ngutira vakapfeka zveblack awo maita henyu basi Ana yachibvunza nini zvebasa nantomboziva zvebasa nhasi ndinyetsei. Sisa makadii henyu naina ndikumbira kwakubvunza Wauda kubvunza kuti chii? vangokumbira kubvunza ndiri padhuze Svika zvako. nemakadii henyu Ndiri bhori sei zvako? naina ndikumbira kubvunza kunuka ndikuziye but ndichagwa pane basa hamuna pamuruzivo pane basa Pane basa ka. Pamukuru vangu vaimboti vada munhu anoshanda munhu. Handisi kuziva kana achiri kumuda. nandikumbira katende tese naindokumbirawo ndiri kutsvaga basa ini ndikurida kubva kwese uko ndichingotsvaga ndichishaya ndiri kukumbirawo zvangu Ndipe hako bhegi rako maita basa ndabva kwese uko ndichingoremerwa unoriwana usati. maita basa ndabva kwese uko ndichiremerwa Maswera seko baba? Ndaswera kana maswera wana wangu. Aiwa taswera zvedu. Iri seko wedha iyoyi yadodai kutonhora kudai? Kunze kwacho kuri kuchinja ukaona wangu. Kunoti kukambopisa, kumbotonhora. Saka ina ndichaziva ndiri kunzwa miri yangu ikita iri kupinda chando chakawanda. Zvimwe kwakutorwarawo. Baba mureza zvakanaka. Ingoriwo wedha iri kungochinja zvayo iyi. Mukati mungabva marwara here nhai baba? Inenge wedha iyi, asi kuchapisa zvako. Handichaziva ino wana wangu kuti zvii zvaakuitika mukati memiri wangu. Zvimwe tomboti ndiyo wedha yacho yamukutora nezvayo. Hatizivi. Shuwa pamwe makapindwa nechantu nezuro. Ndinopora wana wangu. Zvinopera. Zvino manga matibikirawo here chikafu chekudya nhasi? Apa tanga tisati tabika. Tanga takatomirira Nataliya pamwe ndiyo takatomirira kuti auye abike. Kamini. Tambire. Muchitambire Vanhu zvinhai asikana. Tinogotambirei. Maswera sei baba? Ndaswera naswerawo mwana wangu. Tiripo wakadiko naye mwana wangu. Tiri pedu zviri sei? makadiwo Baba, ndasangana nemusikana anga achiti ari kutsvaga basa. Wamuwana kupiko naye mwanangu mwanawo? Ndasangana naye kurodhi uko pana ndichobva ndotsvaga zvamama ndituma unotenga. Naiwe musikana, unobvepi unonzani naye musikana? ini ndinobva kwamutoko baba ndinonzi Rejoice ndozita rangu. Zvakanaka muzukuru. Ndichakupa zvekuti uwane zvekuita pano pamusha pano uchibatsirana newana wangu ava. Asi baba, musikana uyu anotogona kushanda here nekuona kwenyu? Ndaona zvakanaka ini kuti akubatsirei basa pamusha pano. Because ndaona kuti muri kukundikana kuita basa pamusha pano. Saka zvanga zvakanaka kuti akubatsirei basa. Shuwa asi. Mamuriyo nemaipapo baba mune magona asingatomboiti. Shuwa. Panapa tangatanzwa baba. Tangatanzwa. Aiwa. Mamuriyo nemaipapo baba mune magona asingatomboiti. Hamune machibasira zvechikoro. Zvakanaka izvozvo kuti akubatsirei basa mwana yenyu. Asi musazomunetsa. Pakugara musazomunetsa. Ewa ibaba hatimbomunetse. Tichashanda naye zvakanaka baba sezvamataura. Tichaita sekudaro baba. Zvino nhai mwana wangu, une kwawakamboshandawo here? handisati namboshanda ine ndoda kutanga asi basa hangu ndinoripoona zvangu. Zvakanaka mwana wangu. Basa wariwana mwanangu? Shuwa here? Chokwadi mwanangu. Basa wariwana riripo? Shuwa here? Chokwadi obatsira nevamwe avo basa. Maita basa zvenyu. Unoita basa zvakuda pasina ndisina mborwana. Uchitendeka. Ariwana basa? Awariwana basa kana pakara zvako.
Unosunguka hapo mwanangu. Ngamba kwako pano. Wadi, sunguka hapo. Chanje ndinokuratidza kwaunenge uchizororera uchizokwanisa kuita Musoro. Sunguka hapo mwanangu. ndinomuratidza baba Zvakanaka mwanangu. haya zvakaoma mbona kana iwo mafariro anga achiita uzotonge munhu abva mumusha wemwana. haya Tichaonerera pano pamusha. handina chandinoiteni solongo vashandi vauya Autori zvekunyeda iwe. Wana wangu. Mataurira amukuita yakaya. Ndiri kuona kunge muchazoshungurudza mwoyo wenyu pano. Asi musazodaro wana wangu. Ndinoimba kuti mugare zvakanaka. Nemumwoyo wenyu munofanira kugara zvakanaka. Musazonetsa mumwoyo wenyu. Uzi mataurira amukuita apa ndiri kunzwa kunge muchazoda kumushungurudza ngekufamba kwemazuva. Asi musazodaro wana wangu. Garai zvakanaka. Aiwa kana baba atimbomushungurudze kungotauro hedu. tatongotaura hedu but hapana zvatinombomuita uyu togarisana naye zvakanaka Ndinoimba kudaro muchateerera sei kutaura kwandiri kuita wana wangu. Roni iwe. Clara. Pinda muno Musawira. Yes kani. Uri sezvako? Kwakanaka ere nhasi kunditsvaga? Kwakanaka zvingatumbe kurova. Ndiriko Sawira. Ndakasatsa kutsvaga kaiwa Ndapinda mumadhiri mo. Warowa. Pariseko panapa. Hapana. Pariseko wamwe wese. Pamwe sari right zingatomboite. Chindibvunzika nyanda kuchizanisa. Sawira everyday madhiri. Katika sasa madhiri choita sei? Ndio chiurore Natalia. Sawira aiwa. Zvinoita terera Sawira. Aiwa ine ndenda kudo. Chimboterera. Kana warola Natalia ndikuda mapawazi ake anawo kuti ndimashandise nyini. Sawira mapawazi. Chimboterera Sawira chimbomuna zvokuramba rambe. Mapawazi ake ndo andikungoda chete. Sawira madhiri aya ndisumbomagona ine. Unoshingirira uri munhu chirume wanu. Sawira ona ndichazama wacho. Chinoita fasta because ndotomashandisa zvamai manje. Sawira saka ukatopedza iri dhiri racho. Adhiri bo zvese zvakatopera Sawira. Kana wakapedza chimba namba dzako uri ndozitora nayo. Namba ndokupa. Namba ya. Ndakude. Ashingirira semunhu wechirume. Ndataura naye bafo. Usaregedze nditokumbiro. Sawira but madhiri everyday madhiri. Madhiri anotoita manje. Sawira. Hauzoshayiwa something Sawira. Alright, uchandipa chizi. Zvino uchakuona pachizo zvinozoona kana zvakuya. Alright Sawira. Iri bo. Titi fast anditotora time. Alright Sawira. Saka alright. Ufambe zvanaka. Alright Sawira. Usara bo. Handosara zvanaka. Hade zvakangoitika dai dhiri rakapera jaboti papa mawaza Natalia ndotomashandisa inini zvemhai manje chaivo. Iwe. Hada mwana kasupa. Ndenda nako chete. Sio mwana ska. Hello. Ska. Kokutanga wanzi. Ndinombotanga. Wasikubatika. Ndisibatika. Ndakambokuoneka paipai but unozombobatika futi. Mukandoona kuti? Kuchipfuura apa. Ndikati nhasi ndokugarira. Ende iwewe futi unotopenya. Saunonzani. Benzi Natalia. Nice to meet you. Kana nini ndikufara singoti kozi ndaitombofunga pamwe chandidadira. Kozi mazuva ekutanga waisabatika. Asi waitondiziva pesa apa? Ndakambokuona uchitombopfuura. Kana ngatoda isevhi. Waini ndasakuziva? Nyaya yekuti wasikana munovhaira kana. Apa ndakuona ndamirira singiti. Hasi ndamerera unyati. Saka wamerera nei? Shuwa kutopfeka juzi kudai kuchipisa hakusi kuti chando. Kana ini tindakaripfeka wanotu. Wamerera nei? Nekukuona kwandaita. Auri supu. Asi iwe unotopenga. Auri supu uchinanzwa chaivo. Ndofanewo mwanasikana. Undidewo here. Naiwe mukomana unopenga. Ndiwe kutondipengesa nerudo. Ndingakude nezvawakaita izvi.
Ya usabonita ndishora. Handisi kukudzikisira zvangu but ndinongotaura kuti neauri ngakuda inini. Inyayo ndangobudewo ndisina kugeza chete handisandageza. Unotombogeza? Majefu andinopfeka mwanasikana. Indopfeka bhutsi dzinodhura kana. Zvani neiwe? Baby inini awatonda kuti baby handisi kuzvida. Aiwa handisati asi tichazindogona kuzoita musikana wako kana kuti unopfeka majefu. Hai ndokuda. Zvechokwadi? Saka mufoni mako mune namba dzangu? Ndakambodzipiwa. Nani? Nasawira wangu. Sawira wako? Unotoziyana naye? Anondiziva sawira wako? Anotokuziva. Ndiani? Sei ndisingamuzivi? Mumwe sawira wangu wepamusoro apa. Wo, anonzani? Zita rake raitaka kundipuda. Saka iwe mukomana sindikazorifunga ndinokuudza. Saka iwe mukomana kutaura kuti unopfeka chijipi? Unopfeka zvese formal. Baba kunge kana chimwe chibhutsi chimwe chebrown sechipfeka. Saka ndikati nditengera. Ndotokuendesa out. Wotodyawo chicken slice. KFC zvaunoda Nando's. Indofarira pizza ne ice cream. Unofarira pizza ne ice cream. Umbona kaberuke munhu ice cream here ndokutengera. Vanhu vacho vane jelasi. Havasi kungodarika. Saka waitawo munyama. Saka watsiko nemwanasikana manyaya. Kana neni kana uchinopfeka majefu izvezvi hatangu yangu kuti Natali zvanokuti mupere chokwadi ndokufana kunyepere saka nenondokudawa nendoziya sei wangwachida kuda yo mkumana ndakuona zvangu saka ainda pere ndiripo saka unzoti ngesengo sinzondiuredza ndanoda kutorara kai kuoneka boyfriend kenke mazodiko neasikana kunetsana kwataita ikoko kwanzi ndati mukomana ndivhurira hombe kani hanziko ndiudze waswera usipo chichistafu inini Clara ndakusiyana nazve siyana nazvo ako mwana wamai munhu anonetsa munhu wekupi ndakusiyana naye inini handiri zvekustresswa pfungwa dzangu ini zvoswera nditemiswa musoro nezvinhu zvisina mabasa rese taura zvako enyaya idzi dzinonetsa idzi watosiyana nazvo auriwe nhema ipapo asi neiwe kwaiwonewako makazoita seiko baibai hapana kungotamba mahumbwe cheko hapana kana kwazviri kubwenda guys amahumbwe nhasi asi kana siyana neni zvandatokudzei ndizvozvo anyways wandidedzere yako ndinoti iwewe uende murumu mani Natalia umu unomunanzva ndati ndinotoenda murumu mani Natalia umu unomunanzva izvezvi uri shuwa nezvokutaura izvi titori shuwa nandikwanise kuzviita zvokutaura izvi ndikutokumbirawo izvezvi unomboziva kuti irisk life yatoda kuita iri hapana kana mboriska apa shingirira sha iwe ndiye ndiripo ndakamira padho apa nditasatasa kuti hapana ari kuuyera tikasvikirwa takamira padho ipapo unoti tinoita se naniko vanhu varara inguva dzekurara dzinodzinisha you never know hatizive pamwe pane vanhu vachitora vakatomuka izvezvo pamba pana vanhu iswai pana pavarara handiti ndikukudzeni ineri alright it's okay kana kuti hapana anotiona izvezvi so rega tiende sunga utononoka alright uone tokutaura manje ndekuti
Mwari ndinorayira yese mweya tsvene yasiwani wakaipa Mwari ndinoirayira nezita raJesu Mwari. Hakuna wakaipa anokunda zvose Mwari. Mwari ndinokumbira Mwari chengetedzaiwo Natali Mwari. I declare Mwari mweya yakaipa yasiwani wakaipa Mwari. Ndinonamata Mwari ndishuya pamberi penyu Mwari. Zvese zvasiwani wakaipa chengetedzai Natali Mwari nezita raJesu. Rikatanawo nina rekati rikanama nina Mwari ndinodeclare ndinomisa mumaoko enyu Mwari. Ite wakaipa asabate mwana uyu Mwari. Tinokumbira Mwari nezita raJesu. Amen. Hapana, like namunzwa uchifemereka and then vandatendera. Saka zvindafemereka zvineineyo chero ndikafa uno. Zvine basa riri kutsvage muno. Sorry Natalie, it's like nachida ungoona kuti chichikuitika boss ndanzwa ku screen. Zvine basa reineyo wewe mind business yako buda muno. Jesus kuita seko. Asikunzwisisa zvandiri kumuudza but sorry Natalie, sorry. Take your sorry for yourself. Chaurayiwa nezvanhu izvi. Sho munhu ndo zvandakamutorera urodi zvokuti azoya chindiuraya panapa. Ojera sina basa. Jesus. Natalie. Waita zvakanaka mwanangu. Ndanga ndatonzwa nenzara iyi. Sure didi yako zei nzara. Achitendei kona yana wani. Ewa, ina Kuti kudaro. ewa, ndakanaka. Kuya ramba chapo wakuda. Ndiri pafasting handisida chafu. Munatenda nimufasta. Gore rino nondichacha. Ngwabika zvakanaka chikafu mwanangu. Kuwana tozviona kuti chikafu nazvo. Kunaka zvisingaite. Kwenini here kundopika kai. Naiwe ukutorera chikafu changu naiwe. Naye wana wangu. Kwakanaka here chiko chikuitika. Kwakanaka ako baba. Hapana hapo zvamboitika. Hapana zvaitika. Hapana zvamboitika baba. Wauya kutora plate yemumwe achidya zvaita sei? Isa tisi kutoziyawo kuti chichaitika isi. Asi hamusida kuti adye. Handizive taira. Wana wangu musadaro. Pamwe amheno, pamwe asi kuda kuti adye taira wacho. Asi handitanga tatomisirawo chikafu semumwe wedu here nai baba. Zvino munomutorera plate mumaoko kuti zviite sei? Baba izvo zvatoda muchibvunza taira nekuti ndiyatorera munhu chikafu. Handisi kuona zvakanaka wana wangu. Kutaura chokwadi Clara. Izvi zvakutoda chitobvunza taira kozi isusu hatisi kutoziva kuti chichaitika. Zvandishamisa hazvo asi regai ndingosiyana nazvo. Ndoda kuti handisi kuziva zvii zvichiitika. Ai papo mune magona siyana henyu nazvo. Zvino imanga madya here? Tatisati tadosodya. Idyai chikafu chichiripisa.
Baba ndakakutora handisi kugona newe. Kugona newe iwe nyachinyata kuti kunyebera ngonongochipererwa perera ndokuziva zvakuti unongochinyebera. Handipererwe iwe ndonongochondipedza shamwari. Kukupedza nei mani? Nekudo chero. Ndane hope dai watombonisiya zvamungarara pane nyaya yekukuswera uchindinyebera nyebera. Baby ngomira kana kurara wakumhanyireko kurara. Katimbotandara. Hauna nyaya unongochingonyebera. Katimbotandara. Titendere kutaura nyaya dzeiwe uchitaura nyaya dzako. Zvokuti ndakuendesa kukasi. Plus futi pepe wakaninyepera kuti une maJordan but handitombomaonei ma-Air Force acho. Akatorwa nemashifrenzi angu varudzoka nawo. Chamatorere chii? Toita zvongokumbidzana henyu. Toenda mangwana tonopiwa. Daenda newo kasiwo kati baby ipapo handisi kunyaya. Udaenda neni ukasiwo? Tononditengera mota. Ndakutengera mota. Unonyepa iwe. Handinyepe. Unonyepa kongati chimonitazi unondonyepe. Handigoni kutaridza kozi nenziva kuti unongochinyepa. Handinyepe. Plus pepe kuti wakati uchanditengera ice cream nyepitsa. Ndakatobva naye ice cream but yakasvika yenyunguduka. Unangoira. Ko zvingoro zvinopfuura murodi ndokushedza unongochiramba wakanyarara ungosiri kunzwa inyaya kuti unongosina mari. Mari ndinayo, mari panapa izere. Saka pizza paukanayo wakasvika yaita sei? Ndakasanganawo nemafriends angu mumugwagwa umu handitorera. Saka une shuwa kuti unotokoshesa mafriends ako darika nini? Aiwa ndinokukoshesa bebe wangu but ndakangobvutirwawo. Hazviriko futi ndingagoti chiiko iwe uchingogara uchingonyepa. Handinyepe bebe wangu. Ndakutokupfekedza rini? Unoda kuchata muchato werudzwa? Ndinoda muchato yawe wekuti panoshedzwa vanhu vese vobva vaya vobva vaungana. Handika muchato keke kekuti panonge yati vanhu tushoma panonge dai vatotika vavengi vangu vese vanouya kuti pamuchato panyika. Type ipi yemuchato kosi kune blue wedding, white wedding. Ndoda white. Oh. Saka tichatonotofambisa nyaya yachona sei? Baby ndakunzwa hope. Kana nini? Hope ngatirarei. Ndakuzera panapa tarangogara. Apa ndakutonda kuti nzara futi yechitu. Unobika mangwana. Geti tichirana. Kaka netsodziya vakaturi kana. Ichi chinobhoera kuti chidiki ndozombomuka pamwe pacho zimwe nguva wandidhonzera apa ndafika chidiki. Ndakurara nehedza. Nasiklara ndakaneta. Kochiko naye asikana. Handisi kuziva ndikungonzwa ungoneta so handinochi. Hamuneza zvakanaka asikana. Mhenu, maybe izuvero kwaita. Zuva racho rikupisa singatomboite. Mhenu, tichangoshinga but gore rino tinenge takafikira kutsva naro zuva. Kuti mvura ichanaye papa nemapisiro akuita zuva iri. Mhenu. Guys. What is it? Mudzimai ndamusiya akarara. Ya, saka zvandachida zvakuita ka. Ndinoti tiende makarara tinomuuraya nokuti unoda mapawazi anoshandisa. Ndingamusiya akarara. Ndamusiya akarara tinoona kuenda. Ya, togonoenda. But guys, hatibatwe here watoda kuenda. Kubatwa naniko? Pese pese unongochingovhunduka chichawo kutye baba. Nangu ndinotya vedu we. Unotyeiko? Waraita ndei? Unotyei handei? Hapana kana chimbotyisa apa. Waraita ndei guys?
Ashu, ati. Munotongoreva zvakatopera. We glorify your holy name. Kawe lama kawe zita renyu ishewe madzishe. Kwari kupi? Mimi utaende. Antu wachomusiya munomu. Ndamusiya ari muno. Une shonga tifambise kubva kwesoko chutudza kuti munhu hamu. Arimo ndamusiya arimo. Akawanda. Naironi. Mira. Kana arimo ari kupi? Akawanda. Roni. It's a serious wewe. Ndamusiya ari muno guys. Sikaenda kupi? Saka pokuti tichechesei kana munhu musina. I think pangu nomutsvaga. Unomutsvaga kupi? Unomutsvaga kupi? Apa mwabuda pati. Ndamusiya ari muno mimi. Zvoniona boy, pamwe wachosara wamutipira zvona chidozoitika. Andramumutipira imi. Sakaenda kupi? Sakaenda kupi? Saka patichazivei pamwe tochiona. Akachitohanda pamawani. Handisi kuzomboziya, I don't know guys. Akaipa. Pamwe pasi pamusoro pemubhedha. Guys, apa sisina plan apa. Chendei munorara ndinomutsvaga ndega. Guys, mira ndimo nomutsvaga imi. Unomutsvaga kupi? Shuwa handei yako Roni. Nasa pasi pemubhedha pamwe aripo. Sakaenda kupi newewe? Ndichaita sei? Ndazopererwa wena. Chero namudza zvatidaitika. Amen. Ndinomutsvaga pasi. Mwari, ndinoparadza yese mhepo inenge ichinditeera Mwari. Let them scatter in the mighty name of Jesus. Scatter, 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 scatter. Let them barabare mbanda. Masebora squato. Mentara baba. Scatter in the name of Jesus. Scatter you devil. I kill you in the mighty name of Jesus. Begin to die. Die in the mighty name of Jesus. Rebaba la scatter. Manteba baba. Rababa rasata. Teba baba. Die in the mighty name of Jesus. You spirit of evil. Die in the mighty name of Jesus. Die in the mighty name of Jesus. You monitoring spirit, I command you to die. You don't have any power to use me in the mighty name of Jesus. Mantara baba, entara baba, mashka baba, entara baba. Die in the mighty name of Jesus. Die in the mighty name of Jesus. Begin to scatter in the mighty name of Jesus. Munhu andikutsvaga ngwese unamata uri panapo chiita zvinhu zvangu zvandoda kuita nenguva. Jesus, die in the mighty name of Jesus. Die in the mighty name of Jesus. Manta baba, entara baba. Iwe, hauna simba panyama hii. Nesta rangi sasa tunakudeclare nesta rangi sasa. Kama takarika sana. Rika utananira. Reketa fire. Nesta rangi sasa fire. Tera baba. Die. In the name of Jesus. Fire. In the mighty name of Jesus. Fire. Thank you, Lord. Like notions ndezama kukodza but waisazvinzwisisa iwewe. Waita basa zvako iwe unoziva kuti pesa pandaita kuvenga ndisingazivi kuti uri munhu akanaka. Like naisama kukodza Natalie but waisanzwisisa vanhu vakashata. Uzondireskiwa ndamba kuti ndakutofa. Like these people are bad. Like andachikombera kubvunza. Unonzi Natalie. Inini ndinonzi Natalie Kusangaya. Like ndokumbira kubvunza mama wako vanonzani? Mama wangu ainzi Passionate. Ko baba wako? Ainzi Farai.
I remember gogo wangu achindiudza kuti mai vangu anonzi Pachena. I have a twin sister, like the same name yawataura ndo same name ramama wangu, ndo same name radhedhi wangu. Like I think my twin sister aitaura kunzi ndakaparadzana naye nagogo vangu because the same name rawataura is the same name like ramama wangu nadhedhi wangu. Itu ndakatombozviudza kuti ndine twin sister but anomboda kumbozvitsvaga ndakava ndatongosiyana. So like meaning to say we have a connection with yes, like you are my sister. Literally. Twin sister yangu. Thank you Jesus. But you know ndinoda kukuudza ndikuti ndasanete kunamata ndeti. Like we have to put these people down. Yes. Like tofanira kuvaparadza. Ndasanete kunamata. Thank you my sister. Like I think and remember. Nai James mwana wangu wadiridza here garden kunzao. Mem mungatondityira zvekudiridza garden. Ndatopedza nazvo kudhara izvi. Saka unoshanda. Saka mari wangu amakadzikadza here kunzao James. Mem zvemaruva ndapedza nazvo kare. Ndakakuudza iwe muchinipinza basa ndati mem basa ichi ndakachimasta zvekumasa zvezvo zvese mukada kundite kana chike nachi. Aiwa musambondityira mem ndatopedza nazvo kudhara musambotyira. Pamukaona inini mukatopedza zvese. Ndatsvaga nyumwe munhu. Saka ndakatsvaga munhu anoshanda saka unoshanda James. Aiwa zvebasa musatyire mem. Zvokuti izvozvo nandrogaya kuti inini hasa memo wangu so munondifadza chichi ini chanandrogaya ndechekuti dai zvaibvira dai zvaigona nandiri kuti inini mukana manyanya kuona kuti basa shuwa ndikunyanya kugona maigona kungowedzerawo kana nekapondo zvako kuti unoperawo mwedzi Aiwa mari yako nchovedzera ndiite sekudaro. Maigona kuwedzera kana kapondo kakuti kana panopera mwedzi ndongofarawo kuratidza kuti aiwa ndikushanda nesimba nekuti kuwedzera kwenyika mari kunoratidza kupa inofara kuti aiwa shuwa basa ndirikugona. Aiwa ndiite sekudaro. Aiwa mukadaro meme munenge magonesa. Saka meme mungakwanisa kutanga kuzviita zvare nekuti munongozivawo sezvo takasiya mhuri kumusha kauku. Tindakatononokerwa kunochengeta mhuri. Aiwa chakakwane. Aiwa panichatambira panchonoti ndaita sei. Handiti? Kupaya yakatowanda. Aiwa mukadaro meme matogonesa singaiti. Kazuva chakapisa mema kakutomboda mvura inotonhorera kwazi. Kwapisa here. Kwapisa mema. Zara chorapisa here. Zveshuwa kunze kwacho noti yakatoti taseko naye Mwari wekudenga. Kwete yacho hawete rinongochinja zvisina kana nedirection. Dai ndine mari yedhirink tachombomwa dhirink racho kunze kwacho kwapisa kana. Kwapisa kunze kwacho rinonza hope chazezva. Makutorara. Ndorara. Hope.
mama. Maswera sima. Ndoswera sima. Kuze vachokapisa kani mwana wangu. Vakashata. Ndata gureti vakashata andati kupisa zvokuti mawana. Kurapa katoshata. Nasitobikeiko. Ugaya utombo notsvaga kana mapotato. Nekuti chabva nenzaramba muno. Otherwise, nyama ndedzira ndinayo. Mwanangu nyenda kudedzera ndekuti ndida kuti urore Nisha. Nisha? Ewa. Ko maoneko nayo? Haitara kudika iya. Anokodzera kuti murora wangu ndandati umurora. Mama. Vari Nisha iwa ndakabvira kare chingomutiwa. But zvamataura handichambosamara kuita sekudaro manje. Andombozama because handomuda. Wawotitoti utomurora kozi ndakuwara nebasa pano ndakutoda murora. Shuwa taureni basa kapambedombobatsirana iwe. Nyangwe kusuka chako izvi kukuremera iwe. Unondonyatsodza kuti mama wako havadi zvisina basa. Aiwa chokwadi mama, chokwadi. Ndichambozama kuita sezvamuri kutaura izvozvo. Alright mwana wangu tienda kaunotenga mapotatoes tonotabika. Rega ndimbomhanya mwana. Tigadzise nyaya dzepasi pemhuno kajaira kozi tapa negreen. Alright mainika arege ndimbofamba ndimbonotsvage bhoza nzara yacho futi price nguva dzafamba. Nguva dzafamba ratobira kazuva rachoti isina kana nechatoisa mukana. Shuwa inasengamwinina apa ndokwanguka ndofana zvinhu zvese ndofana kumbozvikangana ndanambofidha ka saka rega ndiite plan man kusvika kumagurusa apa handi mai ndendadzoka. Aiwa usanonokika zvekuzotoonana nanabhururu wako kumbogara murodha ndikuzviona ukaisikire kudzoka kozi tatofa nenzara pano. Aiwa pakanaka. Asi kana mimi muchini ndikasike kudzoka ko ndikazosangana naNisha manje. Aiwa kana watosangana netinda iye kamatsona ndinoita sei kozi kutoda murora pano. Ndiro kuti yachinovhena dzingoriwo pfungwa dzangu kuti handisi kuziva ndingonosangana naye here basi. Mwanangu uchienda unotenga mudumbu maakutorwadza. Yacho yari bisa. Chingurura nyechika baba. Alright mwana wangu uchienda kauti chimbi kudzoka. Aiwa alright mama. Ndokasika mama ndenda kudzoka. Alright. Masara zvakanaka. Aiwa handosara bro. Mwana uya dai akatongosangana naye Nisha wacho kavatongorora naye kozi pano ndakuwara nebasa maiwe. Maoko tosvuka sei ndakutodawo murora kambobata uko ini ndichibata uko. Zvakangoma dai vakangosangana. Zvakarongwa namamuzva ava hazvisi kuzoitika. Mwana waClayton hasi kuzorora Nisha. Ndosara nani ndichita nani mabasa angu eusiku aya. Hakuna zvakadaro ndandikapikira kuti Nisha hafi akaroorwa. Inga hasi kuzoroorwa. Ndotomunyangaisa zvoti azofa akawanika futi mundaifu make. Kusvika mwana waClayton ane mumwe mukadzi. Izvozvo hazvisi kuzoitika manje. Izvozvo here. Nisha. Isikana mezeko. Ndiri bongo zvese. Ndiri boyini. Ndakatoya hangu kuti ndimbobvunza kanga sei mukadhiri kasikaronga last year. Kanga ribo zvako but kutomunometwa kunoshaya. Ndakazomuwana ndakamupedzera zvangu. Donwa. Sandiudze, wakamupedzera ko? Iwe sina nazo zvakundibvunza. Ndokuziya kapanyaya idzodzo. Ko inini rasikana. Ndeyani but guys mungazobatwa inena nendisipo zvako. Zvakaoma kana sikana. Manje tachona hapana chambozoti urimo mo. Kasukurwana. Relaxing. Kungozorora. Kana tune stress yekuti Nisha asifanire. Aiwa kana.
Kozvanongorora mbobatwa sei? Aiwa. Kwanyashina ndei? Aiwa. Nyaya ndopindira kani yakuti ndaukudza kuti sezvo nisharushaikada nangu hangu ndokwanisa hangu kurorwa newe. Uchiremekana Like ukaseka kuti wanga ndosara mafaniza nzi? Nyako imwe nditora fani muziwa. Fani echi like I mean like ndutwezo kuti zvandineclash newe. So chingorora ako ini nandisi like nisha chona arushaika. Lazimisha anonako friend. Zvori kutaura handitombonese zvichibuda. Weza Nisha ndikunyepera wangu. Nisha kushaka kwaatoita kwacho kutondirwadza. So ungazvistress nekuda kwemunhu like me I'm interested. Ndogona kuti izvo ndinotogadzisa anything totororwa. Like ndoda kuti tirorana nditi. Wakambomira kutaura uchindibata. Ndikuzvinzwa but unongozwa kuti iwe uri munhu murume herewo. Saka yashona ndii? Aiwa nyeri pakuti uona Nisha ndikunyepera. Nisha mashakira akaitaka. Akutondirwadza. Nisha nebasa rei. Like nyatsonditarisa reti wakanditarisa kudai. Ndakafanana Nisha here. So like right, like usashare anything. Like stop thinking about Nisha nditi. Like ngatigadzise zvinhu pautu hwedu. Noti zvanisha, who is Nisha? Handidi kunyepera wangu mwana wake. Amen. Ndaimuda sha. Like but zvapera kokana akafa. Amen. Anjaziwa. So like wakudambira. Aiwa. Kana cha. Mbomira ama chimbosebera. Mbomira. Like inene ndikushaya kuda koko like okay like alright tomboti maybe andisi like Nisha shaya andisi but like inene ndiripo andisi so ngatigadzise zvinhu tirorane tiricho nyako I'll make you happy like for real no imbomira nyako ndikuinzwa but ona kama njoko ndipa pressure manje ndibune like andisumupa pressure but like ndoza iwe sezvo unoda mukadzi andisi stop thinking about Nisha inene ndiripo andisi ndizvo ini ndoda mukadzi but asiripo here Nisha ari kushayika so nyaya yachina ndei aiwa uona Nisha handidi kunyepera sha kana momusa wangu inini haava watogoni naye like ini ndotara nezvangu ukutara zvanisha mama wako like ini ndautara newe for the last time please like ngatingosettle things tirorane so ndakupa last chance anditi stop thinking about Nisha ameno kwaari chirora inini ndirovele ngokurora like now anditi so wabvuma anditi aiwa mira chimira mtamo nyako ndainzwa wow ndainzwa nyako but kumba wangu futi tori hondo yechiko like iwe unotongerwa mukadzi wekurorerewo zvine hazvo nyako ndainzwa semataura ndaita but changoitawo sezvakutaura good anditi so some relationship and mukadzi nemurume anditi alright kwawaimukutonga kunditauta amen umwenye ungotiwa kuna Nisha wacho ndandakanyenya baby but who the fuck is Nisha? ndasingatomboziva kuti ndichasvika pakutonyura murudozo mamunduko asi andiwaitondirambira uchingofunga zvaklara Nisha zvinhu zvinowanika hazvo kati zvakatopera sangira hamisi makunyanyere nyerewo momusi iwe uyogara mungada kuita kubatana pamberi pangu hamusi kundinyaro here sorry mama hava handizvide munobatanirana kunzwa kuti hamunomamusi iwo utarera gurumu iwo unorara pasi pafloor handika
Makinira sema. Yoje uyacharara uku yorara pasi nokuti. Amfani kulala mesi. Kasi andisi like marriage dishangotanga. Marriage murora wangu ndinisha. Yo asi murora wangu. But mama mimi murora ndinisha. Asikuwanike but ndingangoramba ndichitasira zvinhu zvisipo ka achawanike kanisha wenyu. Ndati murara wangu ndinisha. Yo ucharara umu yacharara pasi pano. Mazvinzwa here? Handina murara akadai so. Handina murara asingashande kudai so. Nisha aitoziva kuti amweni vandamuna anoshanda. Yo unongotonga kamusalad pana patodi masalad. Murara wangu ndinisha. Totobikira naye kamurara munyowani. Murara topinda kamukishe nombondika. Ngai. Ndiri kuona here? Ndini mama. Masamba. Ndiwe here nayo. Kwakukura. Iwe ndiwe here. Ndini zvangu kungatanga chani. Ndiye murara wangu. Mama zungu ndichafana kuti ndiye inisha. Murara wangu here uyu mai we. Ndafara Kuwanga uri kupi? Mama. Aina nditombozoti chichakatika kuti ndisi kutomboziva zvakafamba sei. Nai wanga uri kupikwa naye inisha. Mama ka ndikakuudze munogona kuti pamwe ndiri kunyeva. Andizive kuti chichakaitika. Ndakazongoona ndatongomune imwe room so kuti ndizive kuti ndakapinda sei mama. Handisi kuziva mama. Handisi kutomborimemba kuti chichakaitika. Zvingondishamisa. Iwe wakangwerekana wamuimwe room? Ndakangwerekana ndamune imwe room asi pamurumu mandandiri munda ndakangovharira. Wakavharirwa saka ukutoreta unombopira wakadya. Amai handinangana chandakadya ini kubva pandakavharira. Zvakaoma very sorry. Kudzikira uku murara. Ndashungurudzika mumwe wangu kuti nisha ari kupi. So handafara nekukuona madzoka. Zvatonaka kudai sora murara watombokangira kamukicheni. Mira ndinoenda ndinobika kai. Handichada hangu kudya murara wangu yachitosumuka ini. Ko uyu ndeupi ko? Zvitobvunza mukadzi waClayton. Kasi wanga usingazvizive kuti ndine mudiwa waClayton. Clayton. Nai Clayton. Mukicheni mangu munobuda zvisvinu here? Mune mapoto ekango manyowa musabata kubata yakayana mbuya kubva kwarisatwe. Nai Clayton. Kungosheka kwangu kwandakaita zve2 days izvozvo wangwatotoga mukadzi watoroora. Sorry hakune zvakaitika. Asi ndikangozvifunga zvingonditira fani kusheka ukaita asi. Ukazvifunga kuita sei? Wakamboita kana shungu dzekutsvaga mudiwa wako? Dai kutsvaga but wakanditsvaga kupi? Dai kutsvaga ndakambozama kufamba but ndaingosangana netumaprofita tonhema. Zvatonaka murora wangu wauya kudai. Ndakandanzwa nekupisirwa mapoto naiye murora wakachagona Clayton. Inini mama angu handingambozvikunde zvamuramba muchingonditisa. Inini zvekunzurama ndingonzonze murora. Inini handizimurora wenu. Ndiwa murora wangu pano amene ukazotakatsvagirwa naClayton kuti haatogwenekana nekupika anongopisa mapoto. Izvo zvimapoto angu ekangu. Handichizoti achire black here kana kuti achire silver. Iwewo zvawatoya kudai so zvatonaka. Mama mune mashura ini. Murora kandigara pasi. Inini handisombori murora wenu. Ndakubva panapa ina handichambofamba kadzoka. Musara muchidhilana nemurora wenu. Inini naenda. Nai mwana wangu. Uneshuwa here kuti unasiya murara wangu chaiye achienda kundisira murara wangu wako wechisaladi. Ndinomboramba ndisere zvakawanda. Mwana wangu wakuchandisiya. Mwana wangu andakazvara wachidaro here. Dzoka kuno mani. Zvaundiremera mai. Zvakaoma. Mai patoshata ndasara nemurara uyu asingagonekana nekubika nekutsvaira achingoti it's like zvakatooma. Kana iye mwana wangu andipandukira kudai. Pakashata. Listen Clayton. Deal with this. Andribo. Kongo chifungeiko.
Hapana kufunga kungochino semunhu angangorwanisa ndiwanga buda. Ndiwe nyabu. Asi mchinotombotifungawo here va? Sorry zvakwa rega ndikuudze. Inini kuti ndichadzokera nene zvichakwanisire. Asi Clayton ine handimbodi kukunyepera, inini ndichiri kukuda ini. Ndikuziva kuti uchinondida. Ndikuchinibara, ndikuziva kuti saka uda kuti ndiite sei? Asi unongoziva wani kuti ndiongoriwe mudiwa wangu chaiye wandaita. Ndikuzviziva but alright mwana wanhu anofila sei alright. Asi Clayton anongoziva kuti ndichiri kukuda. Ndikuzviziva unonga chikuda but sezvandambotaura kuti mwana wanhu anofila sei azinzwa kudanana newe. Obvisho mberi kwacho vakutozviziva kutoti ndo mukadzi wangu ende ndo munhu wandinotorora. Ndowandatobvisira pfumo wacho right. Ukuona zvakutaura izvo ndozvakangofanana nezvamakandiita. Ini vabereki vangu vanga kutozvizivawo. Kana ivo mai vako chete unotozvizoto noda inini. Asi wakutaura izvozvo nhasi. Shako ndikadiko zvakangoitika kuti ndizongoti ndadawo ndasiya. Clayton. Nditokumbira sorry zvaro nditokumbira undigizire. Clayton ini ndandichiri kukuda ini Clayton. Nditokumbira undigizire. Asi kudati ndiite sei? Ndiwangori mukomana wangu. Sorry ndikukumbirawo. Ndikukumbirisawo. Saka unoti ndichamuona sei mukomana akaita kunge wewe Clayton? Uchamuona hawo bho anoperera. Ndikukumbira undigizire. Clayton. Ini nachiri kukuda inini Clayton. Ayo, ndikuziziva. Ndikukumbirisawo. Saka udati ndiite sei? Unisazwa ndambokuudza kuti handina kujaira zvekuchinjanisa vane vanhu ngehembe chavo tongonizwisisawo. Unojera zvekuchinjanisa vane vanhu ngehembe? Musuna apa pandakauya kuna mumoko unoti uchiri kundida iwewe? Ndizvo zvazvo but takazogara pasi tikakurukura tikaona kuti ayo hazvimeke sense kuti udzoke. Clayton. Sorry hako ndotokumbirawo nemwoyo wamwari ndokumbirisa. Ndokuda inini. Akatosvika kudai so tinotonetsa nachitoira ndamboterafu. Murume wangu ko. Murume wako chiko yona ngeyochitera murume wangu. Stay away. Ndazvinzwa kuti stay away but iwe wakadi kuti stay away zvakanzwa kuti kuna Nisha. Miss Nisha mamsipo. Mnenge kana kuti mama kambofa whatever. Mamsipo. Ndandisipo but angari murume wangu. Sorry. Baby. Yes, like ndibati tino mashop. So handy. Miss Nish, excuse us, tinobuda. Ndosho wakuite Clayton. Patabva kumba paive kwangozvipisa zvekuti zuva racho narachipisa zvakaomara. Asi kuti tabva kudhara apa inini ndichikudza kuti ndibereka pano usingadi kubereka pandanoita makumbo akautorwadza. Zvezvenyaya dzekuziberekana unobva waitwa ndinyare. Unongochinyarei? Kuzokubereka. Unongochinyarei? Chakubereka musoro muchato. Ukazondidzwa ndikubereka mandonyare. Zvinonyareiko pakubereka munhu? Ndichakubereka pamuchato. Every time unongochibereka mapekini. Izvozvi ndichakubereka pamuchato. Every time kuti unongoti ndoti izvozvi. I promise ndikubereka pamuchato. Because unobva waita ndinyare mani. You again. Baba ndimunoziva baba. Ndimunoziva tenzi. Tinomberi kwenyu baba. Tinokumbera chakanaka shanduko muupenyu. In my name of Jesus. The devil is a liar. Tokutendai baba. Ndimune masimba ose tenzi. Baba ndinochimirira kune vaipi. Wanotirwisa baba ndimimira ineshe tenzi. In the mighty name of Jesus. Tinokumbira baba. Tinokumbira baba. Fire baba. Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Dokutendai Baba. Dokutendai Baba. Thank you, Lord. Dokutendai Baba. Ndezopa ndakauraya mai yenyu vakasiyama vana ma-twin sisters. The witch must die. I'm gonna go for like asitongotenda Mwari taichaga tamuwana. Thank Jesus. So like takukumbira kubvunza tinokwanisa here kugamuchira Jesu like now tikugamuchira Jesu. Baba tinokutenda itenzi Baba. Amen. Baba nechimwe cheupenyu. Amen. Ndimunotirwira kubva kune vakaipa teri. Amen. Baba tinokumbira rudo rwenyu, nyasha dzenyu. Baba tinokumbira mutipe pfungwa, mutipe njere tikwanise kuenda mberi pamwe chete kunamata nauyu. Tinotenda Mwari. Amen. Mama mugeto muno mwina nchada kugara muno. Ndada kumbochinjawo geto ine akuno kwakubowa. Kochi. Kuno kunongobowa so. Chichanetsa. Zvinhu zvatisangana nazvo munzira mama hazviiti. Saka kuno kune mbavha utongwarira. Mawani mama. Utongwarira kuti zvinafoni zvakanaka. Aiwa, mawani chero. Aiwa. Masukura sei? Ndaswera Nezita neropa raishe wedu Jesu Kristu Mwari tinodeclare Mwari neyakaipa yese Mwari vanenongoa Mwari tinodeclare nezita neropa raishe wedu Jesu Kristu Mwari anokuya kuzokuisa Mwari tinodeclare Mwari in the mighty name of Jesus Mwari makatendeka nezita Mwari tinodeclare nezita Jesu Kristu rika we declare fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we declare fire, we declare fire. In the mighty name of Jesus, we declare in the mighty name of Jesus, come out, do not declare, let's direct Jesus. Come out in the mighty name of Jesus, come out in the name of Jesus. So we declare, let's direct Jesus. We declare in the mighty name of Jesus, we declare Taura right now, right now, right now, right now, right now, right now, Taura in the mighty name of Jesus. Do not declare, come out in the mighty name of Jesus. Confess in the mighty name of Jesus. I want to confess. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. We declare in the mighty name of Jesus. Right now. Right now.
Lekenda tingatende Mwari pane ino nguva tichivatenda nekuda kwekutiratidza zvinhu zvatasingambofungire. Tinongovatenda Mwari nezita raJesu. Amen. Like it's not declare in the mighty name of Jesus. Tichitenda Mwari. Amen. Saka zvitakuita panapa ndezvekuti handiti mama pamakaisa James Mungu paziva. Takufanira kuti tinopika James because munhu wekuti anenge atoshata because anenge yakareba akaiswa pasi pemubhedha. Ngatiende tinomutora mutundu wake timuvige. Amen. Amen. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. Amen. Oh, my God.